ndakumbira kudenga kuna mambo. Dare guru kugere mugundi ane ngoni, ishenda pfukama ndiise chichemo kuna mambo. Dare guru kugere mugundi ane ngoni, yekudenga kuna Manuwere. Yekudenga kuna Manuwere. Kudenga kuna baba Manuwere vanoera, kunyangwe ndeira nopfumbamira, zvirema mapofu anotungamira, pese pane rima novhenekera. Inzwai Mambo Dhuterere, dai vasiri baba Manuwere, zvimwe kumakuva isu tirere. Takatakatika tichiri kwere, varipo vasingade kuti isusu tirarame. Kuna Manuwere baba, kuna Manuwere baba, kuna Manuwere. Ndakange ndakangomumirira kuti anditungamire nzira, nzira yacho iri paruware, ndikafamba ndega ndingaikuta nzira.